Matthew chapter 4 verse 23. Correct. Jesu akapota negarari yarose. Apa ndipatoda kumakapa. Jesu akapota negarari yarose. That is point number 1. Apana kutangwa nezvakaitika, pakatangwa nekwakaenda. Garari yarose hana kumbokiya kana kungwavha. Kana Bibhiri chiti rose kureva kuti rese rakatsikwa. Akadzidzisa mumasinagoge. Number 2, akadzidzisa mumasinagoge avo. Achiparidza evhangeri youshe. Akaparidza vhangeri yeushe. Achiporesa hosha dzose. Achiporesa hosha dzose. Nemarwere ose evanhu. Nemarwere ose evanhu. Akaporedza marwere ose evanhu. Rechirungu roti, he was preaching the gospel of the kingdom. Saka pana papotiratidza kuti Jesu haana kuparidza church gospel. He was preaching the gospel of the kingdom. Vhangeri rakaparidzwa naJesu raiva nemutupo unonzi pachirungu sene. He was preaching the gospel of the kingdom and healing all manners of diseases. Kuratidza kuti vanhu vairwara, vanhu vaitambura nezvaivatambudza, vanhu vanga vasina mufaro, vanhu vanga vasina rugare, asi Jesu akaporesa marwere ose. Haana kuvaporesa kuti vaende kudenga, haana kuvaporesa kuti vaende kuparadise, akaporesa kuti vafare panyika panapa, vave nerugare panyika panapa, vave nekubudirira panyika panapa, vave nemufaro panyika panapa, vave nebreakthrough panyika panapa, vave nerugare panyika panapa, vabate zvinobatika panyika panapa. Kureva kuti mbwa inonzi Satani ndiyo yakauya kuzoba nokuuraya nokuparadza, asi Jesu wakauya kuti tive nerugare uye tive nehwakawanda. Men of diseases. Saka toda kuti uzive kuti zvirwere hazvibve kuna Mwari, zvirwere zvinobva kuna Satani, zvirwere zvinobva kumadhimoni, zvirwere zvinobva kumweya. Tine vamwe vanotozvikudza kuti chirwere ichi ndio chakauraya baba vangu, chirwere changu ichi ndio chakauraya vatete, chirwere icho chamusoro ichi ndio chatipedza kumhuri yese. Ndinoda kukuudzai kuti hamuna chirwere chakwenyu. Chirwere ndezvaSatani nemadhimoni ake. Hakuna akaberekwa achinzi murwere. Chirwere chakaudzwa nekusateerera. Asi unoda kuti masikati anhasi Jesu ari pano nezita raJesu. Your sickness must go. Your diseases must go. Zvinhu zvinokonzerwa nokuposa zvawakasikirwa. Tikaverenga Bhaibheri pane padiki njiri yangu michani. Uri kundinzwa yakona kukotsira ipapo. Ari kupi ndiyo, ari papa ndiyana michani. Ndiri kumbokukono. Ndiri kumarwa mfana. Right, kureva kuti vanhu ukaverenga Bhaibheri roti Mwari akasika munhu nemufananidzo wake. Purpose B, amunamata. Kapedza, hauna kusikirwa kuba, wakasikirwa kunamata. Hauna kusikirwa kutakwa, wakasikirwa kunamata. Hauna kusikirwa chihure, wakasikirwa kunamata. Hauna kusikirwa kuiva choki, wakasikirwa kunamata Mwari. Hauna kusikirwa kunaka mbwa, wakasikirwa kunamata. Hauna kusikirwa msimboti, wakasikirwa kunamata. Hauna kusikirwa brongo, wakasikirwa kunamatwa. That's Ndio zvawakasikirwa. Zvese zvapinda kubasa ichi ndimwari. Nokuita mabusiness ndimwari. But the purpose for your creation was to worship God. Tine vanhu nhasi uno vari kugurira upenyu parodi.
nokuda kwezvinodhaka. Vana vari kufa before time. Vana vane zvo zvatenderera kunge bhora reraki. Chikafamba chinomira chega muroti kuti tufu anzi chastika. Musi watinofa kunge bhora radaiwa newai. Hatina history. Asi uda kukudza kuti hazvozvo wakasikirwa kuti umude umunamate. Right. Kunonzi kupotsa ndokusiya zvawakasikirwa oita zvausina kusikirwa. Kunonzi kupotsa ndiko kupotsa kunamata Mwari. Nhasi handisi kutaura zvechechi, handisi kutaura zvezvondo, handisi kutaura zvekuva nhengo. Unogona kuva nhengo uri muroyi, unogona kuva nhengo uri muhedhe, unogona kuva nhengo uri dzoki, unogona kuva nhengo uri mhombwe, uchitora vakadzi vevanhu kuchechi uchienda, uniform uinayo, baptism wakati uinaro, uine bhasikoro rakanyorwa zvechechi, asi mabasa ako akaipa pamberi paJehovha Mwari. Chinonzi kunamata, kuberekwa patsva, kuti you must be born again. A born again Christian, he cannot sin. Akaberekwa naMwari hagone kutadza, nekuti mbeu yake inogara mukati make. Chinoti pakusahura, hazvirevi kuti mahura hataone. Akazara muchitungwiza, akazara muchungu, zvimwe zvipfupi zvimwe zvitete, zvimwe zvirefu zvimwe zvakadaro zvichituzha. Zvakazonzi nemukomana uyo ichi chitsvuku ichi futi ndechangu, neuyu madhume futi uyu. Asi uda kukudza kuti isu hatibate, nokuti takaberekwa kutsva. Tinonamata Mwari waEzekiel, tinonamata Mwari wakatendeka, tinonamata Mwari wezvokwadi. Ezekiel pakadaidzwa naMwari, history inoti akaenda kunonamata. Inzwa prayer yacho, Creator, if you are there, save my soul. Creator, if you are there, save my soul. A voice came, and looked at me here. Rakati Ezekiel, fear not, fear not, fear not, fear not, fear not, fear not. Meaning to say, Zayucha forward in faith. We call it the fear not, fear not church. We call it a righteous church. We call it a holy church. We call it the hand of God. We call it whenever you want to fear or to feel the presence of God, you must go to Zayucha forward in faith. Saka utona vese vanonamata vachihura havasi vechechinwe. Can I repeat? Vanonamata nemaboyfriends havasi vechechino. Vanonamata vaine magirlfriends havasi vechechino. Kana tichinamata inoyi, hatinamata tichivhura makumbo, hatinamata tichibatwa magara, hatikiswe nemunhu asina kutibvisira mari. Tinonamata Mwari waEzekiel. Kana uchinamata inoyi, mazamu ako anofana kuva matsvene. Kana uchinamata inoyi, magaro ako anofana kuva matsvene. Kana uchinamata inoyi, haufani kukiswa nemunhu asina kukuroora kana kubvisa imbwa kuvabereki vako. Itya Jehovha upfeka zvakaipa. Ino hatirari nevarume vese vese. Ino